Kati watu wanaji uzo sari paduze Kadaka Simba asikumpadiri ni baba mama. Amen. Kadaka di Simba. Kadaka di Simba. Uya wangu uyu. Amen. Hata ngondo yake iye. Ini dinda kurwa ipapo. Amen. Yakuru kwanewe denga. Amen. Saka uyaku msana wangu. Amen. Unazwa utaona. Amen. Saka wandu dachi ada chim sakani. Au dachi kwa uri. Akati ada cheka pamoyo pangu. Akati ada ucheka pamoyo pangu. Obadani zane wake. Kuti maybe zano funga ndo zanje funga oi nini? Iwe ukutunze wetu wa joina satanism. Wakazi wasei wakaona sei. Nakapiwa perfume kuchikoro. Nakatanga kurota nchitonga muna kwenda kumvura. Ndo pandaka ziva. Chimo chitiko chawakazoita chakaita kuti uono tu amsatanist. Pandaenda kumvura ikoko. Kuzasi kwanga kwile wanu. Waniwa wandizio wangu wa mwaja waita sakashata. Waitumwa ne wangu wanonzi Queen Tasha. Do waituma wanu. Saka inine wakandini wanazondituma kana ndasiza 18 years. Kuno urayo wanu. Gizo so. Nakazotaura ipapo nandichine 16 years. Do pandakatanga kushandirwa. Pera. Ndo atanga futi kudzoka. Chimira kwepa. Uchimboenda kuchechi chinoshandirwa. Vazatange zambodi. Amen. Chimbomira wakadaro ipapo. Chinyikaenga wamai. Amen. Hallelujah. Amen. Yaenda iwerenga basambara. Amen. Amen. Vana vakakuti vachaura ubaba vachaura. Atiko chaura basa. Atiri. Nakati nderechi. Kubatwa murobo nebasatani. Vanhu vanotaura vanga vakasipa vachiramba varoi vavo. Nakati Jerusalema iri nderechi. Uchipinda pamunamato wababa vangu. Kana vari kunze kwenyika vachiroya vachakufonera kuti uri kupi. Amen. Vachakufunda kuti watiitirei. Amen. Wazvitangirei uri mwana mudiki. Amen. Iwo udzati haiwa ndine gomombe. Amen. Ndine chii? Gomombe. Ndine zigomo. Amen. Ndine ndiri gomo varume. Amen. Mukati menyika. Amen. Uri warakamore. Amen. Uri warakamore. Hallelujah. Amen. Ndiri mwana madese. Ane yarara wakune imwe kereki wasati wauya pana. Kana kune rimwe sowe vasati wauya pana. Varara kune imwe kereke. Kana kune rimwe sowe vatizouya pano. Uri varakamo. Varara kupi? Unakune mwana. Unani pano. Uya kune mani manya uya mwana. Uri varakamore. Varara wakune imwe chii? Uri varakamore. Ku high grade yani ndizo. Amen. Hai sisi manya iganda je mwana. Uri varakamore. Amen. Saka chaita kuti muuye pala pachi muchisiya kwa maamuri. Atinazo ataona pale zvatanga tafambira. Hai sisi uya hapa. Zoka manangu yashoma kwa shetu. Usikana wangu. Uya hapa. Kwa sasa ni start targetana kana. Anasema mwana. Dari saka wani. Yewo toro na satanist. Afoka. Sumuka kwa mwana. Ina ndila ukamba ne satanist. Amen. Andina ukamba ne muroi. Amen. Kini jonzi waza pasipano muroi. Amen. Dati marara
Kuna rimwe sowe. Kisowe. Bongu. Bongu. Ruwana ngamore. Ruwana ngamore. Ndoba chicha zeda tumuyo mpana. Taona de satanga jifambira hapana chataona. Munonya kufambira sana nguruwana watema. Amen. Muno akashoperewa anondapona. Akana matirwa asina kushoperewa. Anotapana sadaitirwa. Amen. Ruwana ngamore. Ruwana ngamore. Munonya kufarira kushoperwa. Saka chirega ndikande akata mbiri eri kana moyo. Amen. Daukande ji. Dinato akata ngani? Eri janani? Machina mudenga. Ruwana ngamore. Haleluya. Dauna pamberi pake pamgoma nao. Paishwa rusero. Dauna paishwa sadaresi yomunga. Nesaza chairo riara munoziva. Kaninesa. Dauna murusere roro. Matanga kupinda nyoka. Asama pinda nyoka. Ndiye naona ichi kachi. Sadarip iro. Kadir waza. Dauna nyoka yoyo. Ikajiganga jirusa mati. Dauna ikajiganga jirusa ji. Mati. Chandra tijwa chandra waza. Kuona nyoka ishipa mati ya murusero. Rusero rofana kubuda atiti rofana kubuda semvura zveka na mvura ikaswa murusero. Aigaremo. Asimate ya ndaona kaungana muti. Rusero. Chaninesa nyoka ikapedza kudya sadza iyi. Uyu murume anga achinorwawo mvura kana kuti mate anga achisipwana nyoka muruserero. Amen. Terra zvakanaka. Amen. Terra zvakadi. Zvakanaka. Ndaona nyoka ichidya sadza ranga riri murusero. Asiri ichidya yorutsira mate murusero. Saka ikapedza kudya chi sadza rayo. Uyu akunokasha chi mateti enyoka. Chii chiri kuitika baba? Nyama zangu ziri kutorwadza. Chii chiri kuitika nesadza? Sadza handitodyi. Ukadya sadza chii chinoitika? Ndorwadziwa nemudumbu. Saka chako chaunowanza chii? Ndotomwa mvura. Haasi kudya sadza. Chiri kudya sadza chii? Iye chake kumwa chii? Mvura. Saka iye arikufunda dada mvura zvitere. Asi achipuwa uturu nenyoka. Mudumbu make mamuya kuita zvakanaka. Ndo zvandaudzwa nababa kudenga. Handi munozwa mashoko aya. Hatinongedzei mwana wechesi. Unongedzera iwe. Iti chanzimaikoro chivai naye. Chanzimaikoro chifamba inaye. Chanzimaikoro ava mwana wenyu. Kapedza nditi chanzimaikoro dadaro. Ndongedzai katatu. Ndakakurwa nehondo. Ndakatumwa kurwa nechii? Ruwana ngamore. Tiri pano tese. Ndakatumwirwa chiiko. Vane matambudziko. Vanoti? Saka pamuri chii nechii? Angadzi neangadzi. Saka mukadzi unomuda. Hongu ndinomuda. Saka ukarota uchirana naye chii chinoitika? Paunorota uchirana nemukadzi ndo paunomuka uchidzibatai wabatai. Ndinotenda.
Pana mubvunzo wabva kuna baba Zimuto. Ndiye asirwa na baba kuZimuto. Haleluya. Zimuto. Asirwa na baba. Baba wadiki na ugarona. Anaripo, mzanda zozina nyaya kuna baba. Haleluya. Ruwa more. Niwa kwa papo. Tero na zishoma. Haleluya. Baba wafa. Baba wadiki na ugaraji. Amana wana kutora nguva yakakura. Baba fira mumba. Bari pabasa. Baba mnini. Muimba. Ndoba wafa. Vanhu vakazvigamuchira. Pana chiitiko chakaitika. Vanhu vakuita body filling. Ndaona body filling ichiitwa. Ndaona muchibuda kamuka kanonzi rwafi. Kakashambisa vanhu. Asi kakangona kurirwa kure. Asi nyaya yakuudza pano yekuti izvo zvizvi mumachira mako mumagumbeze muri kumuka munyeti marwafi icho. Ndibofamba zvishoma ndikumirira vari mumugwagwa. Ndine vana vangu vari kubva kure kwazvo. Vandiri kupa mukana. Vandinoda kuti vasvike pamusha wababa. Ruvara vamore. Hatisatani waenzika. Vaprofita chete vari kungouya nevadare vachitaura vachienda. Ndaona panapa muri kuona mungagona kuvirika katanhatu kana kagumi handisi kuziva. Pane zvakatuma nababa. Ijarire ngoma, ijarire ngoma, nemutonga. Oja mungadinika. Ijarire ngoma, kusipa biblia. Nemutonga. Oja mungadinika. Ijarire ngoma, ijarire ngoma, nemutonga. Kushipa bipira Gabriel panyika. Iri bipira che Gabriel muimba vatema. Iri ndara cheshure nyika. Ruvara vamore. Ndakaimba mari mwesuro. Ndakati bhibhoni ndicheshure mari. Vakanga vagere pasi havana kuziva. Vakacheukana vakatarirana. Vakati kushura mari kuri kutaurwa nemucheche wende kupiko. Ruvara vamore. Vakadidzaseswa pamatare. Ruvara vamore. Ndinokuchenjera yangu mari vasikana kukanda huyo. Ndiite tona baba. Musati makanda huyo. Ishandiki. Ndiana akambobatwa nepfungwa yekukanika amwene. Agona kunyara kusumuka. Nekuda kutuma na baba ndiri kumuziva. Ndiana akambobatwa nepfungwa yekukanika amwene. Kurowa amwene. Kudaya amwene vafuhira. Kana uripo usumuka nditaure ndinoya kuna baba. Kana uripo sumuka nditaure. Inisha nditi uripo. Amai vari kusumuka vari kuhwana nemaziso ka. Amai vari kusumuka vari kuhwana chii? Vangani vari kurwadziwa nemaziso vari para? Vangani vanorwadziwa nemaziso uyai pano. Kwete kurwadza kwemaziso. Hakuna kuzongouya nekuti wabuda musodzi.
Ndikutero kurwara kwokuti unotozwa sura ngurasa. Ruwara kamole. Amen. Mawandisa. Ndoda vane mazera ekuti ana amwene. Vane mazera ekuti ati. Amwene. Ana amwene ayiwo. Vanhu vakarorwa vakatombeta ana amwene. Chero vakaramba. Ruwara kamole. Amen. Ndimozi kutaura. Saka ivo munobeta ana amwene mugare. Ruwara kamole. Amen. Ruwara kamole. Ruwara kamole. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Ruwara kamole. Amen. Ruwara kamole. Amen. Siribara badese. Amen. Amen. Kala kuya musaya wakala. Yo, ngatinda hapa. Ndabana na amwene. Asikana unya amwene. Kala mina amwene yo sakangona. Ruwara kamole. Amen. Ruwara kamole. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio msati kandi kuya musaya. Amen. Ini para madoti sakadanga ndio utaraji. Weka. Ndikuti. Ndiya ngambo bantu bawane mweya yawo kuroya amwene. Yeurura ubone mwana wa Israeli. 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 Dobro deu para tirar uma mão para mais. Dá vou pegar o vídeo. Ili ndakamvenda kumasoko kwandikaenda ndakasiyana na madzibaba kwangu. Ndikaudzwa kuti amwene wangu kune kwakaenda ni mwana wavo. Vachida kuti ndipenge. Ndikanditodzosera here. Ipapo ndakaramba ndikati zvekutsiva. Handingambozvikwanisi. Mashamwari angu akati aiwa. Tsivawo. Takatonokwidibisirwa ndiva. Ndiva yekuti zvidzokere ikoko. Ndio zvakaitika izvozvo. Ruwara kamole. Amen. Ruwara kamole. Amen. Tiri pamwe chete baba. Amen. Tite basa la baba. Amen. Hallelujah. Amen. Saka makazodzokera naye. Kwete hatina takatosiyana. Ruwara kamole. Amen. Asikana waramba. Waramba ni makazangu. Ruwara kamole. Amen. Waramba ni chi? Makazangu. Inda ina kumuyambuza. Amen. Dara tumana Jehova kudi? Muyambuza. Ruwara kamole. Amen. Uya hapo kabela kumana. Ndotenda. Ano mwana utaura. Amen. Ndakapiwa mshongana maiwe murume. Pandakasvika mukati memusha. Ini ndakange ndabva kuchechi. Mushonga uyu ndokubva wapfungaidziwa mumba. Aiwa mama uya yapo. Asi ambe ndino kunokera mutaro mmoja. Ruwara kamole. Amen. Ndari.
Mama. Dada mjora ji? Baba gupi mimi. Ndio pa Cape Town. Nakenda. Wale loya. Amen. Kumshanda gupi? Kumashingo. Oh. Dada mjora ji? Lega. Dada mjora ji? Lega. Ya kuno. Ini ama gare pa. Ruwa ngomore. Inna sto profita. Dada tu wajana ji? Lega. Amen. Muponi. Ndipesa. Zakarema, zakaoma. Dawa ndiri kuona dovi. Amen. Asidori lori rasanga kwa nemu mvura so. Amen. Amen. Ande embe, sitaura moga. Faro kwa muri. Amen. Faro kwa muri. Ini ndinore ururawo. Ndakaisira amwene wangu dovi. Rakanga rine weti yangu. Faro kwa muri. Amen. Oh mama, wa vuma wetu bo. Oh vuma watopona kuna baba. Watopona kuna baba. Vuma watopona. Oh vuma watopona kuna baba. Vuma watopona. Oh vuma watopona. Arambe ya wejua kuna baba. Arambe ya wejua. Awawa maja. Ndakuwa yambuza maja. Amen. Awawa ndikatongo yambuza maja. Yambuza ni Yesu. Amen. Awawa mama ni yamudi. Wenda. Yambuza ni Yesu wapi? Amen. Ayo ataurede. Amen. Ndaja awawa. Amen. Baba. Amen. Kila yambuza. Amen. Nasi yambuza munu wesa au yababu? Amen. Gaga tisira ere kwa na John. Gaga tisira ere kwa na John. Uya kuno manya mwana. Rubara gamore. Amen. Rubara gamore. Amen. Riri mwana. Yeah? 2014. Ahora nosotros ahora vamos a hacer Asia ndasia. Aya wandasia. Rubara gamo. Ndegu tuko na John ngo. Roho baba mtoko. Rubara gamo. Amen. Haleluya. Amen. Cape Town iri kudira bano. Amen. Rubara gamo. Amen. Saka gaiji kuratse zvamune kuona muri kurezve. Kuti zvinoitika kwafuri. Amen. Rubara gamo. Amen. Haleluya. Amen. Iri mara matese. Amen. Mama unaona mama uri paseri peya. Haleluya. Ready? Avana mboneza. Vana mbona idini? Avana mbodi? Mboneza. Lazima. Avana mboneza. Vango tenda. Kwatosara kuti ndichienda chete navanhu vangu ikoko. Totora matachi kavo. Totora mapera avo. Asi kunyanya majete. Ndikuda kunyanya majete. Rubara kamo. Amen. Haleluya. Amen. Vanhu vangani vamakambosvira kuti vapenge amai. Ndakashira murandarume wangu. Nani futi? Ni hanzadzi yangu. Toto akazi wemurume. Ni vakadzi vemurume ndotenda. Saka pane vamakatorora mushonga kuti ava ngavapenga. Ndinotenda. Vamakapengesa ndiani? Engerera zuva ragoega zuva reguva. Engerera zuva ragoega zuva reguva. Engerera zuva ragoega
Ndaibata mshonga wekuda kupengesa vamwe vanhu nekuisira amwene weti yangu mudori pane zvaingoitika ishe ndaida kuti vandide murume wenyu weti amwene weti manje uri maiwo manaka alamai vakukana basa adazi zvemurume hazvina basa zvemurume ndezverudo zvino zvaamwene pane nyaya ruvara kwamwana ruvara kwamwana akuvapa mucheka wangu vafuke mazuva makani matatu vafuke chii vanobvisa hopa kunogeza ngoinonyaradza mwana mwana usaenda kure musamusiya kuenda kure anotorwa nevanhu vake haachatobudi pano haachabudi papi mungatadze kurerora kuroya tichibata masatanisi azvingaita izvo ndambobvunza zvisvika pano ngati vanhu mukurema pane muroyi here panapa zvino hamuna kurema mama mambona manyi kusumudza mama uchingobvunda bvunda azvityishe nekuti vana egima ida kuti vapenge vaegina edina ndiwo makati apenga ameni musasare pamuna mata musatadze kupinda pachi iwe kana wasvika pano rekakuputikana pinda muna mata ndoda kutaura nevarwere ndoda kutaura chii ruvara kamona ruvara kamona ananoya muri kumalawi here emeni munobva kumalawi emeni ndokuti kwakabharudzirwei emeni mabva kumalawi ruvara kamona ruvara kamona ananoya baba vakazofa vachirasika pfungwa ichokwadi 9 years vachirasika pfungwa ichokwadi aimbochezera kuiva Yaigune munamato wakatidaiza kune munamato uri kucheveza yaigune munamato wakatidaiza kune munamato uri kucheveza yaigune munamato wakatidaiza yaigune munamato uri kucheveza yaigune munamato wakatidaiza kune munamato uri kucheveza ndiri mazana manomwe iri mazana manomwe ane makumi manomwe ane mwenje minomwe inoera era
mazana manome makumi manome ane mwenye minome inaera mbili mazana manome ane makumi manome ane mwenye minome inaera mbili mazana manome ane makumi manome ane mwenye minome inaera mbili mazana manome ane makumi manome ane mwenye minome inaera mbili mazana manome ane makumi manome ane mwenye minome inaera Nataka kubatiza mwenje minomo ya mimba hiyo. Hayupo kamtira. Haleluya. Dada Rodi. Batiza. Kuro za pesa trafi. Haleluya. Ana ambaye angaji kuchema pala. Mambo mbona? Angaji kuchema, yuko Samson. Ari pole. Ungoro amore. Kajama ngaji wadi. Chema. Argudu. Wangaji chema bana paso rega na kumba. Angina mchema. Yakati chema ndiri kumba. Neupenyu zvacho zviri kunetsa. Mama vane nguva vachirwara, vane makore vachirwara. Uku stepfather vakatikurisavo vari kurwara. Ukoyi mimba yacho iri kunetsa. Nemunin'ina wangu iri kunetsa zvakare. Mamira kufamba vanangu. Zvinhu zvakaoma singomira. Ndoziva kuti zvakaoma asi kumbomira iyi. Mweji ada kubatidzwa iyi hamuiwani. Mweji ada kubatidzwa iyi hamuiwani. Hamufe futi makaiwana. Hamufe futi makaiwana. Hamufe muupenyu hwenyu. Hamufe muupenyu hwenyu. Hamufe. Hamufe. Madzitateguru enyu akafa asina kuiwana. Nemadzitateguru enyu akafa asina kuiwana. Nezvizukuru zvenyu zvichauya. Nezvizukuru zvenyu zvichauya. Hazvisvo zvakawana mwenje wanoda kubatidza pano. Hazvisvo zvakawana mwenje wanoda kubatidza pano. Uri panapa panguva inenge. Kana uri pano panguva inoyi. Iti Mwari makanaka. Iti Mwari makanaka. Mwari makanaka. Iti Mwari makanaka. Haleluya. Munhu anozvipira. Munhu anodii? Anozvipira. Akambopiwa mushonga. Asi mushonga yakapiwa chinzi mushonga wopfuti kuzvichengetedza. Asi mushonga yakazoudzosera. Yona munhu wani anozvipira. Akapiwa mushonga. Ndiri pano ishe. Makaudzosera kunanga. Maita 2. Uyaimesa nakadaro. Taura mwana. Ndakangopedza chikoro. Ndakanga ndichangopedza chikoro. Ndikatorwa nasekuru wangu. Ndikatorwa nasekuru wangu. Vaisenza kwaMutare. Vaisenza kwaMutare. Tikaenda kwanga varohwa sisi vavo. Tikaenda kwanga varohwa sisi vavo. Vanga vari baba vangu vokwaChiropa. Vanga vari baba vangu vokwaChiropa. Yanga iri n'anga. Yanga iri n'anga. Vakanditemera nyora. Vakanditemera nyora. Vakandipa mushonga. Vakandipa mushonga. Vachiti ndewe laki. Vachiti ndewe laki. Kana usingachaudi. Kana usingachaudi. Unokanda panofamba mvura. Unokanda panofamba mvura. Ndakati ndadzoka. Ndanyora O level. Ndikasabuda zvakanaka ndakabuda nemasubject maviri. Ndikasabuda zvakanaka ndakabuda nemasubject maviri. Ifom 4 yatopiwa mushonga. Inzwai. Amen. Iti? Form 4. Kuro inzwai. Naandi mairoi. Asi ndati form 4 yatopiwa chi? Mushonga. Taura hii.
ndichibva ndashungurudzika kwazvo. Ndichibva ndashungurudzika kwazvo. Zvakanzi nen'anga iyi. Zvakanzi nen'anga iyi. Bamnini vako vakaromba. Bamnini vako vakaromba. Ndakabva kumasvingo ndakashatirwa kwazvo. Ndakabva kumasvingo ndakashatirwa kwazvo. Ndikanetsana nabamnini. Ndikanetsana nabamnini. Zvekutorovana. Zvekutorovana. Kutoendesana kumatare. Kutoendesana kumatare. Tikazorohwa makatsi. Tikazorohwa makatsi. Kumasvingo. Kumasvingo. Nevanin'ina vangu. Nevanin'ina vangu. Mumwe anonditevedzera. Mumwe anonditevedzera. Anosenza kubhulawayo. Anosenza kubhulawayo. Mumwe mushakabvu. Mumwe mushakabvu. Kuenda kumberi. Amen. Amen. Andaji? Mberi. Indangoti vakapiwa mushonga wakati kune nyaya dzatisingabvumirwe kutaura. Amen. Ini varo indotaura chaizvo asi pane pandotovagumira so. Amen. Haleluya. Amen. Ani manodi? Andogumira. Ruvara kamore. Amen. Sezvizvi zvandina kuvataura kuti vanoroya. Ini ndataura ivo vari pano. Vari pano kuti vakapiwa mushonga wakati vakadzosera. Yo dzavo shashawo dzavo dzavari kurwa nadzo ndo vakutaurwa. Haleluya. Amen. Ndo vakutorochi? Amen. Ini ndivangu vatotaura navo ndava vanobvuma. Vega. Amen. Ndakutuma. Ndakumanikidza. Wete. Ndakumanikidza ere mai. Wete. Pamakatora mushonga ine andiriwo. Wete. Pamakaroya vakadzi 2 vemurume ine andiriko. Wete. Pamakaroya amwene ine andiriko. Wete. Pamakafunga kuti antu adzingaipenga ine andiriko. Wete. Saka ava vantu vangu. Ava vakera vakada kupanduka ndomira navo. Ruvara kamore. Ruvara. Ruvara kamore. Wopuwa mushonga. Wanzi mushonga yepfuti. Ndobva wazvonozosera igore rapera. Ndakadzorera gore rakapera. Beyond, beyond, keep it down, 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 beyond, beyond, keep it down. Saka zvakanotambirwa. Vakanozvitambira. Ruvara kamore. Amen. N'anga dzamungaenda dziri kupfurirwa nevaroi vemumushamiri. Muriona mwana? Naona afa achizviuraya. Naona afa achidini? Zvazvirwadza unani pano. Ndina sisi wangu na budi wangu. Sisi uyai. Manyai sisi wei. Ruvara kamore. Amen. Hanze unozoda kupona ko. Amen. Amen. Unozoda kuyambuka. Pererwa. Unenge wamutsvaga mazano ekuti woita sei. Amen. Wararama sei. Ruvara kamore. Amen. Hauna kurowanana ndiri kutaura ipapo chete padikidiki. Haleluya. Ndiyo ere tikumbirire, tikumbirire, tikondiwa ngoni, enziginazi ere tikumbirire, tikumbirire, tikondiwa
kumiria bazambara. Aigo daga kumiria bazambara. Bajayu. Wala kumpa kwa para pesa sasa. Kwana iwe. Kwana. Mimi si. Uya ujana ni ngoro. Mmoja tu wala jeu. Kuzorwa nao. Amen. Kuzorwa nani? Nao. Yeah.